takuzona kuti mune gasi raputika umu. Saka vanhu vabuya wanaota kuti taona utsitu basa kwedu watangomhanya kuuyawo. Tasvika kundira kuona kuti tasvika iyi mota iyi yatouya fire brigade vachitodzima moto padenga kupinda mukati. Asanzi pane mukomana wanadi abuda hwana tanga akakwara nzeve yakavhara minda yake. Akwara sei? Anoshanda imomo. Anoshanda mukati imomo. Then nakuda muloji mwanza wanga asina kupfeka. Wapinda mota pawaenda. Loji iri pasi ndozi. Apa border lodge next to next shop border lodge. Asina kupfeka kapinda mota. Waenda. Yachichaitika. Wavunduka wata maybe shock boza wanga choti moto ngono patira pa next bozi bit. Urumene mkazi. Ikapo. Amenoti ikapo here kana kuti wazongoita amenoti ikapo here kana kuti bati vabuda vachimhanya wakapinda mota nobva waenda wasina kupfeka hembe dzasara dzirimo muloji. Mota inga yakamira papi? Ipapa pane fire brigade. Mukati maona semune damage zhinji yaitika here. Hutsi wabata tauni rese. Even mota bange kidira mvura mota ya brigade. Uyu pepe aitodi yese chitoma. Chitotsva chioma chidirwa chioma. But do you think kuti manyanya otsva iri mukati nehutsi yemaona? Maybe matsva. Maonero anenge matsva. Gasi yapamba sei? Anzi gasi raputika. Mufurani muri right. Kunze uko kune magasi awo kukitchen. Kune magasi, kune magenerator kuikwi ndo kwatsva.